atara mutora ndakasimudza izwi kuri kusimuka takagara asi takasimudza izwi sezvandivile mukucha Godfrey mama tingamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mubhadharo wangu apo ndakakuakira imba yako yenembo dzako pane mari yedare kutaura zvinondireva zvitaura kuna Godfrey. Pamusoro imam nedari ndichataura yebva pamavambo kusvika ndasvika muno munasi mukomana yaro yakumba kwangu achitanga kwakirwa 3 rooms nevaranda. Kekutanga ndobvadzoka kechipiri tobva ndamuti ndinokwanisa kuitira sandichaja mari iwe pati kupinda musizini yekurima basa rako uchatora basa rako rekurimira kusvika tadzosera zvokupfuwa mumba inimba yako nekuitira tikatenderana tikanzora tichiita here pandamutanga kupa imba yake ndawera marata ndakaona kwakanyadzimbura vana kuti Godfrey tindi pamombe ndatakura nesi akati mongedzero atakura nesi yangu ndikantakura nesi nebhara ndikauya ndikachikara haire yefoya yapedza izvozvo ndakakupira munhu zvokukanvetesa akandipa mwana wake kuti auye nguva dzingosvika nainokure kuzwa nemwana wacho nguva dzangu dzakwanisa kuenda kumba kuvhura munhu dzakadzokera tisina kupedza ndokakakutanga ikapo nekugumisira kuwa munhu kuti ndirimise asi ndakamuti uye undirimire tabva ipapo ndakaona kuti hatisinzwisana ndobva ndaenda kumba kwake tikati Godfrey zvawatanga izvi hazviperi zvakanaka ndikanzi mukoma inini ndiri bhizi ndikumborima kwazozeya kana ndapedza kwamazvimbo tozoya kumba kwenyu zvakanaka ndobva tabva ipapo kubva handiti chiyoya murore marata ndarorera marata ndapedza chindi pamombe Godfrey ndakuda kuita zvinhu zvangu ndikanzi mukoma ngeizvo harina muromo torai munomo ipapa unonamisa ndobva ndatora muromo pandanonamisa mushure maizvozvo anditi ngoro yakachikwa kadhasbom ndikatenga dhasbom ndikafita pangoro yake kuti ishande zvakanaka. Kubva ipapo ndanga ndikaenda kuna Godfrey anondipindura zvinhu zviyaka mukadzi unondipindura zvisinganzwisisike kusvika ndakasimudza nyaya ndikati committee of 7 ikanditi rega tikudaidzei tikuenzanisei ndaida kuenzaniswa kuti aipedzise zvinhu zvakaita kuti apedzise ndikutakura fodya ndikuripa fodya ngori handisina umba handisina fodya iri mumunhu. Committee of 7 ndobva yamuchedza neni nebva tagara pasi Godfrey haana kusvika akaramba kuya committee of 7 tabva ipapo committee of 7 yakanti aiwa furira mberi chikosha nekuti uyu hatimugoni muno mberi chikosha ndobva ndasimuka bva ndaenda kwaashe vanotaura nyaya yangu ndomamira zvaita ishe muswere kana ishe muswere aiwa chiripota nyaya yako uye nayo tikugadzirisei taripota nyaya bva taenda iye akauya zvishuwa vatatongwa kubva aonekwa paakaresva bva agadziriswa kunzi iwewe chibhadhara chikosha mombe nekuti wakakundikana kubata matagets ake zveshuwa akangosimbwa akati handikwanisi kupa chikosha mombe kana mbudzi kana chii enda kwamuri kuda kuenda kana ishe hazvisinei ine handikwanisi kusunga chikosha chitora nhamba idzi ufonere kwamambo uende kwamambo ndomafambira tako izvo zvirikutaura Godfrey ndanzwa takandishandisa mahara kwete anakwashandisa mahara ndakasvika kuwa chikosha vari kuwaka imba yavo ndobva ndiri kupfuura ndobva wanditova chikosha munin'ina zvidhina zvangu zvashota ndasati ataura nyaya yekukwatira kati it's okay zvidhina ndinazvo mukoma asi zviri kuchinyudzi zvazviri kuchinyudzi ndinokwanisa kupa ingoro mombe dzangu dziri bhizi asati ataura zvekuwaka pachikosha wakandotora zvidhina ndakavati torai 1000 iwo wakwanisa kutora 1024 ndobva ndanyarara ndikatova kusvika pamba kwavo mukoma matora zvidhina zvakawanda ndamatora zvidhina pane imba yandoda kuti muzopurasti kuchinyudzi nekuisa flow mapichi akabva wakati it's okay ndinendi ndikanimamhandi pane hafu nehafu pocket yenesi wakati it's okay chakabuda ipapo yehafu pocket yenesi ndobva ndati mukoma ndoda kuwakirwa mba zvikanzi alright asi muri kuwaka imba yangu ndikuda kuti muye naassistance wenyu wakati it's okay ndoyanaye pamunini right wakawewa chikosha wakawaka ndakachera foundation wakauya wakandipegera ndikachera foundation wakawaka kusvika pawakawaka right wakambowaka wamira ndikati wachikosha wenaita watanga kuwaka imba muna October saka zvinenge zvichida kuti tifambe because mvura inogona kunaya
Kazikadza kubata matageti ekurima nekurimira. Zvikanzi right. Mvura yekutanga yakanaya. Wachikosha wakamira kuwaka zveshuwa. Ndobva ndaenda inini. Wandidaidza kuti uya utakure huni dzangu. Dzefodya dzasiyiwa kure. Pandatopa mombe dzangu pandandozviwa. Huni padzasvika pamba. Right. Wandidaidza wakati pane pandatenga zvidhina asi zvanzi kwakunaya. Uri kufana kubvisa zvidhina. Ndiri kubvisai zvidhina zvenyu. Ndakutondopaza imba yako ndakumira kwaka. Ndikati tsoke mukomo. Ndikandotakura 2,500 yezvidhina. Ndikaisa pamba pawo. Right. Ndobva wanditi mvura yanaya. Ndikati ndindotorawo nesi kure. Iwo akati yangu alright tamundotora nesi kure it's okay. Ndobva tatora nesi batasima fodya zveshuwa. Right. Wasima fodya. Wakatanga wasima fodya nemadhiramu. Ndobva wanditi utakure mvura. Ndikati mukombo nyaya mvura hatina kuida. Ndakati ndiri kukarvetirai fodya nekutakura huni. Zvemvura izvi abva wataiwa pamwe musadaro. Saka alright chiuya munditakurire mvura tozonbatsirana kusima. Ndikati it's okay. Ndobva watakura mvura. Ndobva ndandotakura lodi ndakatakura madhiramu matatu katatu. Ndaitakura 2 pandatakura 6 madhiramu. Wasima pawakasima musiwo pandaenda kumba. Right. Pamombe wayabva watora waikarveta ndofunga wakatora mombe idzodzo kanopfuura 5 days. Kwete kawani wakatora mombe wakarveta fodya yawo yesi. Wakazotora mombe dzangu idzodzo semumwe wakatoonekwa wakune rimwe village wakutoita mari chekurimira. Ndobva ndatofonera ndokwandonamatira shamwari mombe dzako une mombe yakanaka wena une chimwe chidhonga stebuleki zveshuwa ndinati uri kuchi chinodhonza wena asi rimwe dhonza racho rakura munhu ari kutoenda explain kwawakandoita maricho wakaenda 3 days kumaricho ikoko anzi wapiwa 2 buckets dzechibage nangu ndakazvinwa handazvitsvaga pandanyarara. Right. Wachikosha imba takawirirana kuti muri kuwaka torowera marowera nobva tobva tapedza zvikanzi alright muningi wakauya wachida mombe wakati ndodaisa marichi ndikawapa wakatondoisa marichi hapana kutaurwa ipapo ndikanyarara. Right. Wakapedzaisa marichi ndobva ndatoti wachikosha wauya futa wati ndoda kucheka mombe. Ndikati aiwa nhasi handikupi mombe ngatigotange taroera imba. Ndobva taroera imba yapera. Right. Imba yapera ndobva ndati padaitwa being feeling nekuiwaka pamusoro iparapeti imba zvikanzi aiwa ndoyachipedzisa pamwe regai poite basa ndijambi October November December muna January wachikosha ndauya imba ngaichiperi ndiri kuti ndikapisa 40 imba yandogara tine 1 saka toita kugara 2 rooms hatizoiti ndine wana wasikana newakomana saka hazvizoiti kuti tipakirane newana mu1 room. Zvikanzi alright pamwe ndichauya ndiri kumbopedzisa kusapoti pandanyarara. Pandazowaona kumashopu wachikosha onaika imba yangu mvura yekera ndauda kupedzisa kuti ndada kugara fodya ndakatopisa izvi itori mubani. Zvikanzi ndinonyunguduka nezuva bamwe kuri kupisa. Ndikati pandatsvaga bhiriji vauya vapedzisa imba yangu ndakaona kuti zvinhu zvekunge musina kunyorerana pasi zvinhu zvazvoni wozi munhu anenge akuita zvaanoda. Pandatopedzisa imba yangu ndobva wanditi bamwe ndoda ngoro yekutakura fodya pandawapa wakauya mupanun'una wangu nemwana wangu pandawapa watakura bwaendesa fodya yavo. Pandati kune mwana wacho utaure baba wako kuti vanzisire miromo yangu iye yawakatora kana musina muromo musauye pai muchitora rufungore yangu. Ndobva mwana waye aenda akasvika mashopu. Pandasangana nawo mashopu akanti dzimai vangu arorwara idzi nyaya dzingasiyani nadzo tozoronga pamwe ndiwachikosha. Ndikati it's okay nyarara zvangu. Pandazoisira meseji kuti wachikosha mombe handichakwanisiba pakaipa handisi kukwanisa kupai. Zvikanzi aiwa nei wanifonera. Ndikati pane zviri kuitika musauye henyu kuzotora mombe. Ndobva wauya nechisimba makusika wati ndiri kuda ngoro wasvika. Ndikati zvikanzi newana ngoro hanzi yakaponja nadini watonza ngoro yangu yakaponja nayo wandotakura fodya yakaponja kudaro yaidzoka yatsemura tubhu netai vayaiswa waenda pese pawana kubatsana kuti ndakavapa bhegi refertilizer wanditi ndiri kuya nadhakabhoi. Pawakauya nadhakabhoi wavo wakauya namai wainika mwana mukadzi wavo anika mwana. Ndobva zvatonzi namai onai baba kuti ndimaifambi chitoka nyaya iyo izvi zvawaita izvi wangoitawo isusu toda kuvakirwa. Ndobva ndatanga ukanya ivundini
mukadzi wangu aitoti ini pandonodiridza nesi iyaibva atouya ototanga kubatsirana nawo. Ndofunga ndopandakasiyira imba yangu haana kupedza, ini handazokwanisa kuti ndowapedzisirewo kuita basa ranga rasara ravari kutaura nderekuisirana nderekutakura foji kwete zvese zvavari kutaura ndapedza. zvaari kutaura kuti mabasa akaita munowirirana nazve kwete zvese zvarikutaura zvese zvazvikungotaura. Godfrey akatipa mombe yekutanga nekechipiri ndobva zvaguma zvakadaro. Mvura yakutaura takatonzerana mvura. Munda wangu hauna kurimwa, munda wangu hauna kukarivhetwa. Munhu akakarivheta munda wangu ari muno, akakarivheta munda wangu chimbadaro ari muno, munda wangu hauna kurimwa. Zvinhu zvandaita izvi ndainotaurawo wamakombe isabu makombe ndo zvikuitika ndo waita kuti zora wachikosha muri munhu mukuru pamwana chimbonira itoda kuona nokuti zvari chatisi kunzwisisa ndiye munhu aindimisa iye kusvika tasvika pamuzi chienda kumutofuseti dambudziko remukomana wandere kuti pari kuti akataura zvitina akataura zvitina zvangu 1000 kawa 1 kumugata atatenga katakapwanya 1000 zvitina ataura 1000 zvitina zvimwe zvacho kubva atakura tikamubvunza kudare kwache kuti kwavakatakura zvitina zvangu nemhaka yezvi kandakapiwa nemunhu nepo anonzi maitokasi ndakanipa zvitina izvo paakazviva huni pakutaura akarikwesa danda kuti kana ndazviva huni dzako uri padanda akazviva danda kandaromba kwake saka kwese ukatipo panyanzi kurima nese kuwakirana pakuwakirana tikutangira pakurima ndakamuti ngaarime tobva pakurima okarivheta zvichaitwa zvese nemombe zvinoitwa naiye kwete neni naiye tapedza izvo ndokuitiwo imba yako saka haana chaakaita kumunda kwangu murume wataura zvakutaura kuti kumarito izvi aigondipa mombe kumarito chirudzii nchenda kumarito chirudzii iko kwakusina mvura ndichachangesina muromo miromo yacho ndakaipiwa nanhasi meseji irimo yakanditumira yekuti ena munamza muromo anamza muromo ndomupa muromo acho unorima munda kwake saka munhu akandishandisa nguva yakareba achingoninyendera nguva yakareba kuti ndikuya mangana ndikuya kusvikira izvozvi mukatedza munda wacho isango munda wangu ini pane chambe ndoda kuziva ivo Godfrey uri kuti iwewe zvese zvawataura izvi zvanziko but wati chandisina kuita chousina kuzoita kutakura foja handauzotakura nekuti iwo haana kupedzisa kwakaimba yako chandisina kuita kutakura imimi mangotaura ini mangotaura kuti muda mubhadharo wangu wechini ini mwana kuda mubhadharo wangu mubhadharo kuti akasiyira basa rake rese panzira hapana chaakasadzisa vapakurima murura mubhadharo wei pakusiyira kwacho ndakuda mari nokuti vanhu vaipinda munda mangu ndo vanaibhadhari mari kodhora here $2 here kana kuti $20 to $1 million kwete mude chii ndikuda $450 right iyo wadare panapa neatazongotonga mangwana kamambo zvisina umbo wakakwana ngoti wekutaura chaiwo iyo zvine zvimwe zvachita hautozvikangama saka tazvikangama tazvinzwa paifanwa kunge muine pamakanyorerana kuchaita izvi mwakasainapa saka izvi mautobvunzwa nedare kuti munoda zvakadini munoda $2 here munoti muda $500 saka zvose izvozvo mudai manga makazvisiteta makataurirana musi wekutanga kuti ndichada kuita izvi nezvizvi saka manga maungotambana sezvatanzwa kuti yanga kutokutamba mautambirana chitsotsi uyu anga ari tsotsi sezvamakanzwa nevillage kuti itori tsotsi saka zvaitori tsotsi pari kutonetsa ndo pachatonetsa ipapo ndopa inogona kufira iri ipapapo kuti hatisi kuchaziva kuti mwopiwa chii kuti une pamakanyorerana muzare mudato uchangamiri nyaya iyi manzwira ayo ndaita ndoona sekuti
makwenzi avo akori 50-50. Handina kuona ari kunyatsotaura achiti makwenzi awandira nokuti zvanga zvichiitirwa awa neuyu zvakawandawo, awa zvekuwakawo zvakawandawo. Saka ndachifunga kuti dai paita umbo hunyatsobatika kubva pakutanga pakubatirana kwavo basa zvaigona kubatsira dare. Kana pasina ndona sekunge zvakangodaro. Ndinoona kunge baba avo vanga vabva chaizvo avo vari kuita havo zvekungwara kuti vamere avo pasi. Ndaona kuti baba avo kwavabva kwakuinaiti sabhuku kwakutekomizosevheni vakati tamutadza mutiraona baba ava wane ugamba hwekuti ini kwandosvika ndinofanira kundira kuti ndatokudanira mhosva haindibati ndinoziva. Nawe ndizwe ukuthi awakaphiwa awanqumeka chitulu kumsika mama 3 rooms neveranda. 3 rooms. ndo nawe dzakatonga makuseni nhau dzekuitirana mabasa musinganyorerani pasi dzinonetsa kutonga, nekuti unodzipa mutongo upi madzona zvinhu. Kana muchiitirana basa, ingave hama ingave chii, vanhu mazuva anaya wangwarisa, unoitira mahara, nekuti iwewe wacho unenge musina kunyorerana pasi kuti right tiri kuitira like izvozvizvi zvava zviri zvekungoti ndiwakire imba wondirimira. Hazvina chii mastages kuti ndicharimirwa papi ndichitika, ndichaita zvakati ndichitika, uye hazvina umbo hwekuti ndichawaka sekutaura kwari kuti haana kupedza imba. Zvese izvozvo zvinhu zvinenge zvisiri pamakontrakt. Saka munoomesera majaji, vatongi munovaomesera, nekuti kuti wazoti iwewe ndiwo uri right, uyu ari wrong, hazvinai umbowo. Akaita appeal nyaya yake uyu kuti ndakatongwa namambo ndikazi ndibhadhare, asi zvandiri kubhadhara zvacho ini ndakamuitirawo zvakati, haana kundibhadhara sekutaura kwaaita. Wedza manyepo ichokwadi, hapana anodi anga aripo. Wedza iye zvaari kutaura manyepo ichokwadi, hapana anga aripo, kuti dare rikwanise kupa mutongo wekutaura kuti iwe wakakanganisirwa, saka ripirwa pane chimungao wako. Hapana patinoona kuti mungao wacho uri papi. Vanhu wakaita zvekutaurirana mashoko vari vaviri, saka hapana anokwanisa kutitaurira pauwiri hwavo kuti akakanganisa ndiwo, nekuti uyu anenge ari kutaura zvaari kutaura, uyu mamunzwa achitaurawo zvaari kutaura. Hapanai anga aripo kana kuti sabhuku kana kuti ishe, kwete madzimai angange aripo. Madzimai obvious anotosapota murume wake. Saka zvese izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuti isusu mazuva anaya zvinhu zvavanhu vangwarisa. Muchiitana makontrakt nyoreranai pasi, kuita kuti mangwani unoenda kune dare wototaura kuti takabvumirana izvi, haana kuzadzikisa zvatakabvumirana izvi zvaakasainira, akazongoita izvi. Zvakava neroora zvakare, kuti kana muchindoroora nekuroorerwa, itai kuti musainirane, nekuti mune mapinda pakontrakt yamune mapinda, kuita kuti mangwani mukaika muta takabvumirana, roora ndo ratakabvumirana tikataurirana iyi.
handiti zvakuda kuti tiite modernize, tisaite zviro zvataiita kare nekuti matsotsi awanda. Kuti titi isusu ngaabhadhare mombe, tinoti abhadhare kubva pane umbowo hupi. Ngehupi umbowo? Angatitaure umbowo pane zvaataura zvinobatika. Saka nhau dzakadaro izvi dzinonzi yafa yakarodha, nekuti mangwani ichenjedzo kuna vamwana. Kuti kana tichiitirana mabasa ngatiitei tinyorerane pasi. Wogara nepepa racho wakanyora wotorisa kusvika basa iroro mazadzikisirana, kana kuri kuzobvarura hako wobvarura, asi chengetedza madhokumenti ako, nekuti mangwani uri kuti vinhu ukabvarura anokwanisa kudzoka achitaura kuti ndakazoita zvakati, iwewe wabvarura bepa iro, unoshaya umbowo. Saka sedare hationi umbowo hwekuti tingati isusu akashandira kuna neva asakabhadhara, kana kuti neva Godfrey akabhadhara zvaari kutaura ndakabhadhara zvisakabatika. Hongu nyaya inenge iripo, asi haina umbowo. Asi dambudziko riripo pamukomana uyu paakadaidzwa kudare nekompetensi akaramba kuira. Ini handingati auya kudare, dai asina kuuya kudare rangu handiti ndaiti haana kuuya achiti kudare. Pamwe tikazomubvunza kuti nge usina kuenda kukomiti of 7 pamwe ane chiita hakutoenderebesa nyaya isina kudira. Ini ari pamberi pedare rangu, ende hapana umbowo hwekuti haana kuuya ikoko kuti tingaitonge zvinhu. Ndo zvatiri kuti umbowo hwacho huri pasi. Tangoita open nekuti apedze rumatare kuti wape kuti nanoramba asina numero matare kozi kudai kwaishe akaenda achina kuti ndadai kunokwama mbona asauya. Saka komuto 7 manje ine dare ine dare here kandi ine komuto 7 ndorushungudza chakanga ichosvira kumambo nousha wandomutaura kuti komuto 7 ndotongachipa kwene dare